Makadii muri yeZimbabwe? Zita ndinoitwa Lilian Makombe. Muzuva ranhasi takuigirai chirongwa chenyu chitsva chinonzi Missing Hearts. Chirongwa ichi ndechevanhu vari kutsvagana nehama dzavo dzavakaparadzana nadzo kare. Pano tina Shadrack Mara ari kutsvagawo amai vake vanonzi Grace Nomalungelo Mahlanyana avo vakazvarwa mugore ra1932 kunzvimbo inonzi Fort Beaufort. Grace aigara nehanzvadzi yake inonzi Caesar Mahlanyana. Grace akazosanganawo nemurume aibva kuZimbabwe ainzi Davison Mara uyo akazvarwa mugore ra1922. Vakazochata kuCosten Presbyterian Church in Fort Elizabeth. Grace naDavison vakazoitawo vana vavo 4. Wekutanga akazvarwa mugore ra1957 uyo anonzi Judith. Wechipiri Shadrack akazvarwa mugore ra1958 kuDavison Livingstone Hospital. Junior akazvarwa mugore ra1960. Juliet akazvarwa mugore ra1963. Pakazotanga kuita nyonganyonga vana ava vakaparadzaniswa one by one kuendeswa kuRhodesia yaive kunzi iyo zvino Zimbabwe. Judith akatorwa nasekuru vake Mac. Shadrack akatorwawo nasekuru vake John. After some years, baba vaShadrack, Davison Mara, vakazozama zvakare kudzoka kunzvimbo yeSouth Africa kuti vazame kusangana nemudzimai wavo Grace Nomalungelo Mahlanyana. Asi zvinofungidzirwa kuti vakadzoswa kuZimbabwe nemapurisa. Izvo zvakaita kuti vabve vaparadzana zvachose kusvikira muzuva ranhasi. Ndosaka nhasi tina Shadrack Mara uyo ari kutsvagawo rubatsiro rwenyu kuti kana paine anozivawo hama dzekwaGrace Nomalungelo Mahlanyana kana any information about Grace Nomalungelo Mahlanyana. Shadrack anoti mumubate panhamba dziri pascreen. Zvatichitsa kumagumo echirongwa chedu, tichikutendai nekuramba makatarisa chirongwa chedu Missing Hearts. Newewo kana uine hama dzako dzauri kutsvagana nadzo, usazeza kuramba kutitumira panhamba dziri pascreen. Zita Lilian Makombe. Tisingakanganwi kutenda vari behind the camera, Dumas Films.